Say nasi ndiri kuno kuChegutu. Guys, I didn't know kuti ndichadzoka futi ndi muChegutu. Last time pandaenda ku Victoria Falls, I was like, you know what? muChegutu hamuna project yandingaona kuti for the meantime ndeipi yatingatore tikapfurira tikaenda muKadoma tikaenda kuKwekwe, but then unfortunately hatina kwasa zvakare kuita video in Kwekwe, tikaita videos in Gweru, Bulawayo, Hwange and Victoria Falls. Fortunately tabata dhumana nani na Budi vanoita project yavo muno muChegutu. They was like munoita project yikupi muchizvifambisa sei, because ndavaona vachiita zvekutengesa ma earrings, but ndasingazive kuti ma earrings aya pane magadzirirwa anoita sei anoitwa. Makadi zvenyu Budi? Tiri nane. So ndo Budi vandavaona chi muChegutu, mukazoti ndikazoti gutuka indobva kwaGutu, saka ndogona kuzoresva. Saka ndavaona vachasei vachitengesa ma earring awa, ndikatovabvunza kuti ma earring aya munomawanepi, ndobva vati aiwa ndinomagadzira. Saka Budi chitanga matiudza imi munonzani zita renyu uyezve motsanangura kuti business renyu iri makaritanga sei? Ini ndinoitwa Mr. Makawa. Business iri kutanga kwatakaita inyaya yekuti takaonawo vamwe vanga vari mberi kwedu vachizviita. Saka nokuona kuti takangogara tinozvokuita tikati regai tidzidzewo tikwanise kuita sei kuvezawo since tanga tisina mabasa. Saka ndokutanga kwatakaita kuveza ma earrings nematuri nezvimwe zvakawanda wanda. Zvakanaka zingamboiti because zvandibata muFacebook kati iyi ndio inonzi it caught my eye. Anditi saka before tauya apa pa final product imi manditi imimi uyai ndikuratidze ichi kwandinogadzirira kwachoni chaiko chaiko. Andizozivi kuti kuno kuti location yenyu inenge ichinzi chii? Kunoku inenge ichinzi Chegutu. Ku location yacho saka mune zvokunzi Glenview 1, Glenview 2, Glenview 3 kana kuti Mabvuku. Kuno kunonzi Chegutu then tine imwe inonzi Tupajena. Alright. Saka tinditsanangurirai mamuchinditi imimi ndo muindustry menyu. Ndo muindustry medu zvokwadi. Zotangira papi? Handei. Zvazvinoita process yacho inotangira Sango. Kudondo. Kudondo. Saka tinocheka matimba Sango. Tikacheka miti yedu. Tinouya kuno kutoitsemura chatinoda kushanda nacho. Tinoda kushanda nemoyo wemuti uyu. Muti watinoshandisa uyu unonzi Mopane tree. Ndio muti watinoshandisa. Saka tikautsemura tikaudaiswa tougadzira zvedu nembezo. Toushepa. And then tikaushepa tikapedza kuushepa ready kupinda pamushini. Ipapo ndo patino designer zvinhu zvatinenge tichida kuita tichibva pamuti uyu. Asi hausi woga watinoshandisa, tine mhando yemiti yakasiyana siyana. Tine ebony, yavanoti ebony inoburitsa that black ma items eblack eye. Tinoushandisa zvakare. Chimbonditambidzawo chinhu chacho cheblack tichione. Prisika anonzani izvi. Ndo ma earrings akabva pamuti weebony. Unogadzirawo zvakare tsvimbo. Tinogadzirisa tsvimbo, tinogadzirisa ma candle stands. Tinogadzirisa mhete idzodzi. Unogadzira zvakasiyana siyana. Asi tisati taenda mberi handiti zvitori pamutemo hazvo zvokuti mune muchitora huni idzodzo handiti? Zvatinoita isusu tinoenda kumaplots tonotaura nevanhu. And then tokwanisa kuwanawo tsamba kana iri kuRDC. Yekuti tikwanise kuharvesta miti iyoyo. Vanenge vachizoita sei? Saka imi muri kureva kuti muti uyu wakaita sekabhurauni aka nekakala aka ndo uri kuzobudisa this product here iri ratikuona apa rine makala maviri aya? Ndizvozvo chaizvo. Vakawanda vanofunga pamwe tinoita zvokupenda. Kana chitengesa vanobvunza kuti ko apa munopenda nei? Aiwa hatipende. Chinoitika ndechekuti tikangoushepa wakadaro white part inongobuda sezvairi. Sezvazviri? Sezvazviri. Exactly. Hapana chinombobva ipapo, inongobuda sezvairi. Saizvozvi. Asi ndi munoshepa zvese izvi? Tisi tinoshepa zvese izvi. Asati iri ngatibodzokerai zvedu muindustry. Apa pamati pamuti, saka after muti moita sei? After muti kana uchinge wagadzirwa muti uyu handitika tinourowera agare tikaushepa muti wedu and then tinourovera tinopinza pipe unopinda umu. Then mushini wedu ndofunga kumagetsi akadzima kunai. Magetsi. Michael
Michael titreo magetsi saka tika ningena tinoshandisa bench iri this rest bench iri nesimbi dzatinoshandisa idzi aihopa nhakugara matools ano idzi ndo simbi dzatinoita sei saka ipapapa ndo patinenge takuleza machichi edu manje tichiendera kuti tinoda kugadzira chii ibhatoni ichi ichocho chirimo mukati uyu muti uyu utori muti uri mukati muti iwo uri mukati saka modiipa pachimboita ndikuda kuti muti isimbi kai aiwa muti saka zvazvinoita manje nokuti apa tapamba pasina muti wakaita sei wakagadzirwa but unoti wamuti kare muti wamuti uyu nditoshe kuti komakuita sei zvemi apa manje apa ndo patinoisa tsono yedu apa yekuboresa dzati maholes ari pama-earrings apa tinoisa apa munotova netsono futi yeizvozvo netsono futi yeizvozvo saka apa tinorovera tichidai so simbi dzacho dzako dzasangana da dziri muno mutools box ndakatogarira simbi dzebasa bedwe abiroti sando yacho iri papi pandoda sando mira ndikutoreresa alright guys ndiri pano inini ndiri kuita kufactory nhasi saka imimi kama makuda ma-earring makuda zvuma mukungoona industry yangu ino please support our business, support my brother's business. Vari muno muChegutu vataura kuti area kana kuti location yavo inonzi Chegutu nazozi kuti ma sub areas anonzi machiba vati hanzi munonzi Chegutu. Ndichatukupai futi nhamba dzavo mugovabata kana muchida mabhids muchida ma-earrings ndivachataura maprice avo, they are very affordable guys. You should support him kana madi masvikawo muno muChegutu. Saka apa ndo stage yechiya makuitai apa muti uwo wakagadzirwa saka tinenge takuisa apa touplana kuti takuda kutodhizaina icho chatoda kuburitsa saka ndo magadziriro atunoita iwaya. Alright. Saka asi uku kuvezerwa kwakaita apa kwakatoendeswa futi kune mumwe mushini kuvezwa apa chinhu chakatobva apa ndimakaita futi. Alright. Chinhu chakatobva apa chakatovezwa chikapera saka yanga ya off cut saka ndinoda ngoti mungoona chete kuti zvoitwa sei. Saka mai muchita makagwadama kudaro kwa mune chitsvaga zvituru pane chatinobogarira apa ndofunda. Alright, it's okay. Saka ndangoti regai ndingoita ndakaita sei zvangu makachonjomara henyu. Kuchepa manje munoshepa nezvipikiri zvakasiyana. Zvakasiyana machizi wacho. Panoita uri makufa dhafika saka tinogadzira zvakasiyana siyana macandlesticks gadzira chipa apa chinokwanisa kubuda apa chinokwanisa kugadzira mabangles emaoko. Chimbomisai mushini tione akomana ukuona here kuindustry muanda kuziva kuti guys support vanhu ka ndine nchorevesa guys. Look at this, look at my uncle sekuru malume guys vachiita nemubati ichinhu chachisina kudaika ichi motoonaka chatoshepeka chakutora shepi
Saka let's say chinhu ichocho chinokutorera nguva yakadii kuti chibudise maresults? Zvakuendera kuti chii chinoda kugadzirwa. Kana chigadzira zvinhu zvakaita kunge mabhesi emacandlesticks, muti wacho unenge wakareba, saka tinogona kutora kana kuti 15 to 20 minutes tienda togadzira kana kuti mabhesi aya anokwana kuita kana kuti 10 kana kuti 15. Ko ma-earring? Ma-earrings manje muti wacho unenge wakati rebei kudai, so togona kutora 1 hour muchigadzira earring. Because tunenge turi maslice tudiki saka pa 1 hour ka tenda togadzira zvinhu togona kusvika kana kuti kuma 60 70. Alright. Saka izvi ndo zvamunenge muchiveza muchishepa nazvo zvakatosiyana. Ndo simbi dzedu dzakasiyana. Iyi ndeyekuplanisa muti kuti uite smooth iyi. Iyi ndeyekuitisa ma-designs, yekunyoresa ma-lines, kana chida kunyora ma-lines, tunoshandisa this one. Ndo mashandiro adzinoita. Saka after this stage mune makuita sei? Let's say kana tichigadzira ari mabhesi ema-candlesticks, handitika tinovhura panapa. Movhura futi. Tinobora panapa. Tena bench redu todai so andika. Iri rinonzi bench. Rest bench. Tikadai so tovhura and then tovhura panapa. Toisa stick redu. Tozo question sandpaper to check. Tikabora apa and then tinozo shandisa so. Totanga sandpaper chinchedu. Tikachi sandpaper tinoshandisa ma sandpaper anokwana kuita 4, coarse, medium, fine, extra fine. And then to polish, toisa polish to visa product yedu. Yatopera. Saka ipapa ndo panoperera zvese. Ipapa ndo panoperera zvese, hakuna kumwe futi. Ora mune chingochinja ichi kuti chinoya uku kana kuti uku kana kuti uku. Exactly, ipapa ndo pazvinoperera ipapa. Saka izvo zvirapo zvitende izvo zvikurati hazvichashandika kuti chichecha. Izvi zvazvima offcars izvo vanouya vachitenga vaya vanenge vachichengeta huku vaya vanenge vachida. Saka aya ndo amunoti chiyani ndo anenge amasoda acho. Masoda acho tinomashandisa pakubika zvakare. Pakuvesa moto. Moto mashandisa here? Singaite moto wacho uri very efficient. Alright. At least zvinoshanda zvakawanda. Zvinoshanda zvakawanda. Alright. Handei pama final products enyu achoni timboona kuti mozvifambisa sei. Saka totangira apa. Right. Iyi inonzi spice set. Maspice anovava mamhiripiri, mamhiripiri, magarlic, machichichi zvese izvi ndo mazino ndo basa rechinhu ichochi ichi. Spice set kana spice rack. Spice rack. Saka ichi chichita mari ichi. Ichi kana tichitengesa isusu chinenge chiita $10. Wow. Chakanaka. Saka guys, $10 for this one. Munozovabata panhamba yavo tichapinda zvakare panapa. Ko ichi. Ichi chimatura anenge achita $5. Ndoyekuti unongochitswa salt, garlic nezvangosiyana. Right. Zvimwe chete kana zvimwe chete nechichi. Toenda pama-earring angu aya ndofarira. Right. Mune ma-design eri round. Then akaita kakuboka zvakare ane maburi. Akanakisa. Tinogadzira zvakare mamwe ema-seeds. Masidzi? Emodzidzi. Ndo seeds. Masidzi. Alright. Mwemuche izvi zvobuda pamuchini here izvi? No, izvi manje chachinja. Masidzi nyemba chaiyo? No, hatisi nyemba. Pane mumuti ndisingazivi zita rawo zvawo unobudisa masidzi aya. Uyu unonzi musekesa. Masekesa? Ndowakabuda pa-earring gezi. Anobudisa ma-earrings. Alright. Ko izvi ndimunogadzira futi here izvi? Izvi manje tunoita division of labor. Vamwe vedu manje ndo those nemushini uyu ndo patinokwanisa kuboora mabhids aya. Saka vamwe vedu havana mushini yekubooresa mabhids aya. Saka tinovaboorera mabhids aya. Aya. Handitika iwo wozogadzira izvi. Chekutsika chacho. Okay. Saka tobvapo toenda apa pamuzinda. Toenda apa mabhids. Aya idzi dzimhodzi idzi. Dzekera futi here? Apa pana musekesa. But muti wacho zvawo hatingozivi, tinongoziva kungodzikohwa chete. Saka tinodziboora dzese sezvamuri kuona, toboora totsvaga twaini yedu totanga kuruka. Saka twaini yacho haizodambuke zvekudaro. Haidambuke zvekudaro. Yakasimba. Saka tinoruka. Sessions mariwo zvakare. Aya macheni aya tinomaita $2 aya. Ma-neck chains aya. Tinoita $2 iwa aya. Tine ma-bracelets zvakare ekusunga maoko. This one. Alright. This is nice. Right.
tima bracelets azvakare futi. Ndinobora futi pano. Tinobora futi pano futi orukwa futi. Alright. Zvese tinoita pana. Alright. Saka ini ndochitenga changu but ndoda zvinzi madhora ndezvipi. Alright. Mimi tinoda kuti isusu mutifambisire basa. Achitika. Saka isusu tokuitirai madhora iwaya. Zvangu zvaita. Alright. Saka chindipai madhora achoni ma-earring ne-bracelet racho. Ndiachida izve umu neichichi. Alright. Womoni pane bracelet? Earring womuda earring nechemuhuro. Alright. Ndochanda ndichida ichocho. Saka ndochanda ndotora api. Alright. Anditika. Pane mamwe akaita sei? Akavhurika. Akavhurika. Sorry. Ini ndatora izvi zvakadai also. Pane futi ma-earrings akadai also mahombe. Pane madiki akadai ese $1. Then ma-earrings acho zvasingachondidii. Then kune mamwe akavharika $1. Please support our uncle. Iri ndarifarirei. Chakanaka kaishi. Saka ndotora ripi iri kana iri. Neimi anchatomadiri gani masiye. Chikurabvira kudonha. Saka ganitore this one. Alright. Iri ndada makuru. Makuru uneyo chizvida uchiti chegutu. Ndozvaunenge uchitaka. Saka ndotora ripi? Ndotora iri diki. Apa ndanichiri chiva. Chakona chazo ndichine madhora ere ndanichiri chiva iri. Ndarichiva kubva. Ndanichiri chiva ndopa mazikuru. Muda masikuru. Akanaka mazikuru. Hino iri zviroshayiwa chinun'una. Ndikuona kuti nai. Ndifana ushayiwa chinun'una. Chiripo. Ko iri kuseri kwacho kakaita sei iri. Kuseri kwacho. Zviripo. Zvobva zvamechana nenecklace yangu. Zvomechana. Ngachiwanikwe vedu icho. Guys, ndo angu andatenga kuna uncle bandazvitirwa wangu discount. Thank you very much. Shamwari yangu iri kutengawo. Saka chitiudzai madetails ekuti vanenge vada kuuya kuzosupporta business renyu vanokubatai panhamba dzipi? Alright, vanenge vachida kuzotisapotawo vanokwanisa kutibata panhamba dzinoti 0775 961 717. Ndipo vanotibata ipapa. Okay. Dzokurodzai futi kuti 0775 961 717. Muchegutu ndo mavari imomo munongovafonera panhamba idzodzo vanouya nditika. Saka please support our brother. Zvimwe zvazvo kubuda futi right. Saka ini ndinoda kubvunza kuti anopfeka ichi chindiani? Nako chisingakwani chotokona. Tofana kuti chiupo changu chidhafu. Komana. Hakuna chikuru. Charamba saka ndechangu. Saka chizi chenyu kai? Chokwana hakuna chikuru here. Right. Achisika shinyere. Chiri kushinya. Saka zvoonera kuti makufana kugadzira zvakati kurei. Zvakazviri. Uye naita zvidoko. Zvakazviri. Asi ndinotoita mablisters nacho. Mwini nacho. Guys, thank you. Sekuru malume Budi zvese ipapo. Tinokutendai nechipo chamazotipawo zvakare. Uye ndinotenda kuti vanhu vazhinji vachange vachikufonerewo vachikutengerai zvinhu zvenyu. Ndo shuviro yangu iyoyo kuti business yenyu ringe richienda mberi. Aiwa, tinotenda nemi nekutisapota kwamuri kuita. Ndafarira ma-earring angu ndichamadzokerai. Anditika. Ndinongokufonerai kuti kule muri papi ndipe ma-earring angu. Anditika aiwa, tinenge tiri panogara aripo. Iripo, anditika. Right, tobatana. Zvakanaka.